andiri kuona munhu mutsuka akadayo akangofanana neduzi remagwavha. Mira wapedzerana. Iduzi. Hayi ndisiduzi yoduzi. Kala yewina zvakafanira munhu akaora. Saka rumwire mhanga yangu. Ini nakutuka dzimwe masese shato kwakaso. Wakasaona na senti. Mari yakuti nayo shato. Nene foni yangu iyi. Yaona foni yekunhonga. Saka muda ndikutore mchita. Pamata penyu mese muri. Zvina basa zviri kurekhodwa kuti yo chataura kuti pamata pangu. Dai mamusiri kukoma wangu daita mumamisa iyi. Kuda kumamisa. Wasaita chiduzi. Wapinda mutaundi manje wada kundimamisa manje. Ini nawo ndapinda mutaundi nhasi. Critical. Wadziwa nelife yatiri kurarama. Critical wakadzira chimwe. Critical wakadzira chimwe. Kwenya critical. Abeno blazi yangu kwenya critical. Tochine life yatiri kurarama. Wakadzira chimwe. Ona uyarungweta noizi. Wakadzira chimwe ere. Chimotaura zatutaura. Tikutaura wani. Wazi. Wauye mutaundi. Mutaundi ndakauya kuita zvichijega ndichisvagawo mari yekuti ndarame upenyu hwangu. Unoita chijega? Une makore mangani? Ndine 20 years. Oh. 1993, 16 August. Wakasvika form manje? Laino. Ndagumira form 3. Kwa mari wekuno? Unotenga wabereki wangu wa Clara baba sina. Kwa mari wekuno kuti unotenga? Saka mari baba sina. Ndi wasu. Ndakazongogumirawo parodi because mari yake yapera. Wazwa ere? Yake yapere mari. Ndatisina chiro chekuti ndiende kumberi. Mari opera unotenge nhindi. Chiranga sina wasu. Angasina chiro. Angasina chiro. Wasu avana chiro maskana. Angasina nhindi. Watenge nhindi. Apeno madhodha akagumirawo basa. Akafona Banyanga vote nacho Samsoni. Iwo chititaura. Vote chibonye Samsoni. Ndoda kuvhota ndichivoterani. Ndoda kuvoterwa. Ndaumisa zvavo. Wesi munditira nei. Ndovhota ndichivoterani. Ndoda kuvoterwa ini.